Makadii vana vaMwari, mufaro wangu kuchingamidzai kuleseni rechi7 practical prayer. Paunonamata unonzwa sekunge uri kutaura wega here? Unonzwa sekuti namato yako iri kuvhiringwa kana kuvharwa muromo mauri here? How often do you pray? Every day here? Unongonamata uri panguva yakaoma chete? Ko mumunamato mako unomborumbidzawo Mwari here? Une prayer group yaunoungana naro here uchinamata? Kana unorova 1 hour uri muprayer? Zvakadaro wakamboexperienzawo power nepresence yaMwari here mumunamato mako? Ellen White mubhuku rake rakanzi Early Writings anotaura kuti semabranches tinofana kugara takabatira pavhaini anova Jesu Kristu, tichiwana chikafu ipapo kubudikidza nemunamato. Muchidzidzo chesvondo rino tichatarisa mapractical ways evanhu varimo mubhaibheri ekuti atisimbisi mumunamato yedu yemazuva nemazuva. Totanga naElijah. Elijah akanamata munguva yecrisis. Elijah akararama one of the period aive ari very evil. Tikatarisa kuna Kings wekutanga chapter 16 verse 33 inotiudza kuti Elijah akararama mazuva aAhabhu. Uyo Ahabhu ndiye uya wekunzi akaita zvakaipisisa kupfuura madzimambo akamutangira zvaitsamwisawo Mwari. Zvino rimwe rezuva paMount Carmel Elijah akanamata ipapo akakumbira Mwari kuti abudise moto kuzopisa chibayiro. Zvakaitika sekudaro Ahabhu neutongi hwake vakaita convinced zveshuwa kuti Mwari anopindura munamato, asi hazvina kuzomira zvakanaka. Mambokadzi Jezebel vakapromisa kumuuraya. Zvino nekutya kufa kwakakonzera kuti Elijah ashaye kutenda muna Mwari akatiza kundovanda. But tarirai Mwari wedu, munguva yakadai Elijah wakapiwa zvekudya nemvura for 40 days ne40 nights. Ngatidzidze chinhu ichi. Mwari anoziva zvatinoda even tisati takumbira. Dzimwe dzenguva Mwari anopindura zviri direct sezvakaitwa pana Elijah nesimba kwazvo zvisingarambiki zvinoita kuti tiswedere pedyo navo Mwari. Sometimes vanopindura nenzira yatisina kutarisira nekuti vane uchenjeri kupfuura isu nekure. Tarirai Elijah akabva afidwa nemakunguo. Saka Mwari anopindura minamato nenzira mbiri idzi, takauya takatarira kana neimwe nzira yatisina kutarira. Toenda pachikamu chechipiri patinoona sekunge munamato isiri kupindurwa. Matthew chapter 7 verse ya 7 inotiudza kuti tikumbire Mwari vanotipa zvatinokumbira. But dzimwe dzenguva une zvawakanamatira watove nenguva yakareba zvichiita sezvisiri kupindurwa. Chingava chii chiri kuitika? Ngatitarirei Hana. Zvakaita sekunge Mwari havanzwi kana kuti havapinduri, but Mwari vane nguva yavo yavanopindura iri perfect uye vanopindura nenzira tisingatarisiri. Mapisarema chapter 62 verse 8 inotiudza kuti titrust Mwari wedu, tiurure mwoyo wedu yese kwaari. Alright, chekutanga patinonamata kuti munamato yedu ipindure, ngatione kuti taisa kuda kwaMwari pamberi pekuda kwedu, kuti zvinongedze mbiri kuna Mwari zvisanongedze kwatiri kuti tiite mbiri. Ndo chekutanga. Chechi2, ngatitarisei motive yatiinayo kuti tiri kukumbira zvatiri kukumbira, tiri kukumbirirei. Zviripo zvekuti munhu uri kukumbira kuti Mwari akupe mota iyi kuti uzoshayanira vamwe. Munamato iwoyo unosiyana nemunhu anokumbira mari kuti achengete nhira dzakawanda dziri pamba pake. Saka unoona kuti motive behind inogona kuita kuti munyengetero upindurwe kana kusapindurwa. Tarirai kuti hauna chimwe chivi chauri kunambira machiri here chiri kunakidza. Izvozvo zviri kurambira uri muchivi chauri kunyatsoziva zvinogona kuita kuti Mwari vasapindure munamato. Chimboimagina a corrupt officer, a corrupt person anotambira bribery every day. Uchinamata zvino manje uchikumbira kuna Mwari but at the same time uchimutadzira ende uchiziva. Zvinogona kunetsa. Kwete kuti zvinonetsa, zvinogona kutokurambira kuti mhinduro iuye. Saka zvakatokosha kuti utonamatira kachivi kako kauri kuita cherish kuti Mwari akubatsire kubuda makare. Chechi4, uri kurambira uri pashoko raMwari here? Uri kurambira uri pana Mwari here? Zviripo zvekuti unongoenda pana Mwari badzi kana uine zvauda kukumbira. Pauri kubva ipapo utonanga hako kuita kuzvinyika, wakunanga kunoita zvisizvo. Ndo chimwe chinhu chatinofana kutarisa patinoita munamato yedu kuti ipindure. Ko chimiro chedu mumwoyo chakamira sei patinonamata? Hausi kunamata uine kuzvikudza here kana kuti uri kuzvininipisa? Izvozvo zvinoda kutariswa zvekare.
paunopinda pamaprayers ako. Chimwe chiripo sezvakaita Hana. Hana akatsungirira pazvinhu zvaaida. Haana kuramba akamira kunyange mhinduro yakanonoka kuuya. Akaramba akatsungirira kusvika mhinduro yauya. Chimwe chatinofanira kutarisa zvekare, tinofanira kuva takaregerera vamwe vanenge vatitadzira vaya. Saka kana zvakadaro, zvakureva kuti taakushanda pamunamato tiri clean. Sometimes unogona kunzwa sekunge Mwari vari kure havasvikiriki. Namata kuti Mwari vasandure muonero iwoyo wokunge Mwari ari kure. Vakunze pedyo newe, ufile kuti uri pedyo nani naMwari wako. Next segment inobva yatidzidzisa kuti Jesu akadzidzisa vadzidzi vake wei yekunamata. Nekuti vadzidzi vange vaona kuti munamato unodiwa mukati meupenyu nemukati mekutenda kwavo. But ivo vanga vasingazivi kuti zvinonamatwa sei. Nekuti zvavaiona vainamatwa naJesu nezvavaiziva zvaitwa nemaprista kutemberi zvainge zvakasiyana. Vadzidzi vaiona maprista vachinamata namanzwa akaurungana nemunamato wakakwenenzverwa, asi Jesu haana kubvira akasimbisa munamato yerudzi urwu. Jesu akabva vapa muenzaniso kana kuti atoti yardstick yemanamatiro atinofanira kuita nemanzwa ari simple. Munamato umu mune zvinhu zvinofanira kubuda. Chekutanga irelationship. Patinoti baba wedu vari kudenga, it means inini ndiri mwana, baba the provider ndivo vari kumusoro. Chechi2, zita renyu ngarikudzwe. So ipapo uri pakati pekunamata zvinobva zvakurangaridza kuti mararamiro auri kuita munyika ari kuita here kuti zita raMwari rikudzwe kana kuti uri kumhurisa Mwari. Chechi3, umambo hwenyu ngahusvike. Muono wako nevhizheni yako kuvaka upenyu hwako kwauri kuita nekutenda kwako wakananga which direction? Uri kunanga direction yekuratidza kuti wakamirira umambo hwaMwari here? Uri kumirira kuti Mwari ndo vari in control here kana kuti une rimwe divi rauri kutenda? Ndo chechitatu icho. Chechi4, kuda kwenyu ngakuitwe. Zviri kureva kuti kudii? Iwewe wiwu yako semwana waMwari unoisarenda woisiya, wobva wati kuda kwaMwari ndokwotanga kuitwa. Saka ukasiya kuda kwako kuita kuda kwaMwari, zvakureva kuti wasarenda your will ukatora will yani yaMwari. Ndo chechi4 chakadzidziswa naJesu Kristu. Chechi5, tipei kudya kwezuva kwakatiringana. Panapa kutaurwa provision yephysical food, zvekudya nemvura. Zvakaitwa kuna Elijah, akafidwa nechikafu, akafidwa nemvura. Uyezve kufidwa nespiritual food. Spiritual food ishoko raMwari ravanova Jesu Kristu. Tipei Jesu Kristu akatiringana, nekuti zvinonzi ropa rake rakatiringana kutibvisa zvivi. Saka iroro ropa iroro ndiro ratinoda. Shoko rake rinova shoko raMwari Bhaibheri toriverenga zuva nezuva. Ndo chechi5. Chechi6, tiregererei kudarika kwedu sekuregerera kwatinoita vanotitadzira. Kutsvaka ruregerero pane kutadzira kwatakaita Mwari uye kutadzira kwatiri kuita Mwari. Mwari achatiregerera kutadzira kwatinoita nechikero chatoregererawo vanotitadzirawo. Ndo chechi5 chatinofanira kuwana mumunamato wemutendi. Chechi6, musatirege tichiwira mune zvinotinetsa asi mutinonode mune zvakaipa, kukumbira ruchengeto kubva kuna Mwari. Mwari akapromisa kuti vana vake vanomunamata, vanomutya, vanochengeta murayiro wake, achavatumira ngirozi inovafukidzira ichivachengeta kune zvakaipa zvese zvenyika. Chekupedzisira, nekuti umambo ndeuyenyu namasimba ndenyu, dzamara nekusingaperi. Amen. Kumirira kuti zvese zvatinazvo nesuwo hacho isusu tiri zvisikwa zvake, hatidhizevhe eni mbiri inongoenda kuna Mwari, nekuti ndiye akatisika, zviripo zvatinazvo ndezvake. So mumunamato uyu zvese izvi zvinobvisa kukumbira kwakanyanya, zvinokualaina mualignment yani yaMwari. Toenda pachikamu chinotevera, kurumbidza, kureurura mikumbiro nekutenda. Right, model yatanzwa iyi tinoishandisa tiri tega, patinonamata in private, patinonamata semhuri, patinonamata tiri muchechi, kuitira kuti tisanzwa mikumbiro yakawanda zvakanyanya mumunamato, tinge tiine balance. Mumunamato yedu tinofanira kuita zvinhu izvi zvinotevera. 1, kurumbidza Mwari. Rumbidzo yaMwari inodiwa. Zvinonzwa mwoyo wako pamusoro paMwari ndo zvaunofanira kuisa pachena, Mwari vazvizive, vazwinzwe uchitaura.
muri mudzikinuri wangu, muri munyaradzi wangu, mudiwa wemoyo wangu, dombo, utiziro, mashoko akawanda atinogona kurumbidza nawo Mwari. Chechi2, after kurumbidza tinofana kureurura nekuregerera. Zviri easy kana uri kuna Mwari kutaura chivi chako chiri kukudzosera kumashure. Sometimes zvinokuparadzanisa nechiso chaMwari. The more yatinoswedera kuna Mwari, the more yatinoona kuipa kwedu nekusasimba kwedu. Ivo Mwari vanobva vatoshepa karita yedu. Isusu zvekare sevanhu ngatireurirane zvatakatadzirana, tonamatirana. Kuna James chapter 5 verse 16 Mwari vakapromisa kuti vanonzwa munyengetero yevanhu vareurirana vakanamatirana zvine simba. Mwari vanonzwa munyengetero yakadaro. Chechi3, mukumbiro. Panapa shoko raMwari rinotiudza kuti tiudze Mwari matambudziko atiri kusangana nawo, atiri kuda kuti tibatsirwe, mungava mufamily, mumudzishamwari, mungava utano, mupfuma, zvese ngatizvikumbire kuna Mwari nezita razvo. Kana uchida kukumbira kuti Mwari ndibatsirirewo mwana wangu muvhure njere, utaura zviri direct. Mukumbiro inodiwa mukati memunamato yedu. Zvakakosha kuti tikumbire kuna Mwari vatibatsire matambudziko atiinawo. Chechi4, ngatitende gratitude chaiyo. Zvatinenge taitirwa naMwari hakuna chinhu chetoti chidiki. Ngatingotenda everything chatakaitirwa nechatiri kuitirwa naMwari zuva nezuva. Toenda pachikamu chekupedzisira. Panapa tine mibvunzo yatoda kuti tingopindura inobvunzwa pamusoro peminamato. Ko kana vachiziva zvese Mwari zvatinoda, ko reason yekunamata ndei? Munamato nyaya iripo ndeyekuti tinoda kuswedera pedyo naMwari. Hausi yokuti tingadzisa Mwari pasi, but kuti tikwidze tiswedere pedyo naye, patinopfugama tichinamata naye. Tinenge tichitaura direct musanctuary yaMwari iri kumusoro kudenga. Saka tinoenda pedyo naMwari. That's why tichinamata. Zvikanzi nemumwe, ko kana zvinhu zvakanaka ndinonamatirei? Utano ndinawo, pfuma ndinayo, vana ndinawo. Izvi takazvidzidza mulesson yekumashure, self sufficiency nepride yekuzvikudza. Chinhu ichochi ndo great barrier munamato medu, kuzviti ndine zvandinazvo zvakakwanirana. Mubvunzo wangu unenge wakuti kana idzo ngirozi dzisina kubvira dzakaita chitema kuna Mwari dzinopfugama dzichinamata, what more isusu tizere nezvivi? Alright, toenda pamubvunzo wechitatu. Ndofana kunamata nani? Ini ndega privately ndogona kunamata, nemhuri kana small group ndogona kunamata, kana ine church community. Ndo type dzeminamato mitatu dzatinogona kuita. Kunamata privately ndiri ndega, kunamata small group ingave family kana kubasa, kana kunamata tiri kuchechi. Zvese izvozvo tinotenderwa nani neshoko raMwari kuti tinamate tichidaro. Ndingateerera sei Mwari? Vamwe vangada kuitisa nzeve kuteerera kuti pandopedza kunamata vachanzwa izwi raMwari richitaura kwavari. Zvinoitika, but unofana kungwarira kuti manzwi awachanzwa achibuda musoro mako hadzisi njere dzako here dziri kugadzira manzwi iwayo. So dzimwe dzenguva diablo Satani anogona kutaura kwauri ukatofunga kuti ndiMwari vari kutaura. Saka nzira yatinoziva iri safe, iri clean kunzwa kubva kuna Mwari, kuverenga shoko raMwari. Rinotibatsira kunzwa zvinodiwa nani naMwari, rinopa kuti titaure nani naMwari, ivo vachitaura nesu kubudikidza neshoko ravo, zichitaura kwavari kubudikidza nemunyengetero. Ndinofunga hama dzangu tabatsirikana papractical ways dzekunamata nadzo. Ngatisangane zvekare next week, Mwari vachikuitirai zvakanaka.